Kasema mukatse muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kurisei kwese kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavika chitupa changu Ndakatakura Musoro Wemunhu uyo ainge akabva mukuurawa. Ndainge ndisina choice panguva yacho iyoyo because ndainge ndichangobva mukupromotewa pabasa. Ndakatanga ndichashandira murungu wangu ndiri garden boy, ndikazonzi ndinge ndichizotora license. Ndakakwanisa kutoreswa license nemurungu andina kana cent rangu randakamboshandisa. Ndinotya kuti nyaya iyi mukoma kana ndikada kunyanya kuita deep nayo ndichikupai mazita evanhu ndinogona kuzopinda mujeri. Ivo vanhu vacho vakasofa kudhara. Muri iyi yakazotama ikabva kwa Honde. Vana vacho ndakanzwa zvichinzi vakazoenda kumhiri kwemakungwa kuCanada. Saka regai ndidzokere nemi kumashure iko zvino kunyange zvangu ndava mutana, asi ndikuda kuti ndinge ndichireurura pamberi peZimbabwe. Mainge muri mugore ra1997 ndainge ndichiita basa rekudriva marori. Ndakange ndabva mukupromotewa kubva mugarden boy. Ndaiti tsitsi nenyasha dzamwari zvainge zvasangana neni. Murungu wangu wandainge ndichishandira ainge akaberekerwawo maHonde imomo. Ininiwo ndainge ndakakurira maMutare. Vabereki vangu vainge vakabva kuMozambique vakasvikira maMutare vakatanga kushanda semadomestic workers. Ndikazvarirwawo maMutare imomo. Saka ndakazotanga kushanda sagarden boy. Zvekare ndaipota ndichiendeswa kupurazi rake murungu iyeye ainge ari murungu ari munhu mutema zvake. Saka ainge aine zvipfuwo zvakawanda uye aiita basa rekutakura matanda. Taitakura matanda tichibva nawo muno muZimbabwe tichienda nawo kuSouth Africa. Matanda iwawo ainge aine matrack ake ainge achisvika kuma-12. Saka ndainge ndichishanda saassistant kusvika ndichizotanga kufamba netrack ndiri ndega. By then ndainge ndatova nemhuri yangu. Saka nerimwe zuva ndakabva ndachizodanwa nemurungu kuoffice. Ndokubva ndaenda kuya akabva ati kwandiri, Amos, ndinovimba newe chaizvo. Ndoda kuti unge uchitora truck unge uchienda unotora load over vachizoenda nayo kuDurban. Load iyoyo asi vainge vaine cooler box yainge iri yered. Cooler box iyi yainge yakasungwa nemachira matsvuku. Ndakaudzwa kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichivhura cooler box iyoyo. Saka ndakazoti ndichirivhesa truck, iyewo akabva apinda mumotikari. Akanongedzera kwandiri akaita sign language yekuti nditevere. Ndakabva ndatanga kumutevera tikaenda pane rimwe purazi makare muHonde. Ndokubva tachizoti tasvikamo mukomana she ndakaratidzwa mutumbi wemunhu ainge ari munhukadzi. Mukadzi uyu ainge akabviswa mazamu ake, ainge akabviswa vhudzi rekusika rudzi uye zvekare nemusoro wake. Musoro ndiwo wainge urimo mucooler box. Ndakapiwa cooler box iyoyo ndikavimbiswa mari yakawanda iyo yandakazoshandisa kuti ndige ndichizotengawo kombi yangu yekutanga, because kubva ipapo ndakabva ndachizoregedza kuramba ndichimushandira murungu iyeye nekuda kwekuti ndainge ndava kunzwa ndichibatwa nekutya kwakanyanyisa nekuda kwezvandainge ndaona nezvandainge ndaitiswa. Mukomana she ndakabva ndaenda kuDurban. Pandakaenda kuDurban ndainge ndatoudzwa nemurungu wangu kuti iye business rake kuti ange achinzi ane mapurazi, zvipfuwo, anoita zvemaplantation, ainge aine zvikwambo zvake zvainge zvichimushandira. Zvikwambo izvi akati ainge akanozvitora kuDurban. Saka mushure memakore 9 aifanira kuti ange achizoita izvo zvavo zvemasacrifice zvavanoita. Saka akange akatenga zvikwambo izvi muDurban. Iye achitaura akati akatenga zvikwambo izvozvo aine friend yake, ndiye akatanga kuziva nezven'anga dzekuDurban dzinoita zvekutenga mabody parts evanhu
obva wapiwa zvikwambo zvinenge zvichikugadzirira mari. Saka ndakaita basa iri, handina kana kumboudza kana ani zvake. Ndakagara kwemakore nemakore. Ndine munhu 1 wandakaudza, umwe ainge ari bhururu wangu wepedyo, ndiye wandakambogara naye pasi. In fact, ndakatanga ndamuudza mukudhakwa. Ndainge ndakadhakwa, ndopaakazondibvunza zuva rinotevera akati, iwe ndiudze, nezuro wakandiudza nyaya yekuti wakamboenda kuDurban wainge uine musoro wemunhu wawainge wakaisa mukula box. Ndiudze wakazvifambisa sei? Hana yangu ndakanzwa ichirova, ndokubva ndachizomudza chokwadi because ainge ari munhu wandaiwirirana naye chaizvo zvekuti aisambofa akazonditengesa. Saka ndakapiwa mari yangu nemurungu, ndapiwa mari, ndiye akatondibatsira. Takabva tose tiri tose tiine bhegi rainge riine mari, akadhiraivha neni kubva maMutare ndokubva tauya muHarare. Akandibatsira kuti ndige ndichizotenga kombi. Ndakatenga kombi yangu, ndikabva ndachizotanga kuitawo zvekudhiraivha kombi yangu iyoyo. Ndakatora tsano vangu, hanzvadzi yemudzimai wangu, ndivo vainge vava kundishandira vari windi wangu. Ndainge ndichitakura ndichiti Harare marondera, dzimwe nguva neMutare. Ndokuita mari kwandakaita ikoko. Mukoma akatomboti ainge achida kuenda neni kuDurban kuti ndinge ndichienda kunosimbisirwa business rangu, because iye akati kwandiri business retransport haungamboriiti kana kuri kunzi unenge usina zvaunenge wakatsika. But ini mukoma handina kumbogara ndakaenda kun'anga. Business rangu ndakarirana zvakanaka kusvika economy yazooma, ndikabva ndachizobuda mubusiness remakombi ndikatanga kuita zvimwe. Iko zvinozvi ndakura ndakwegura ndichiri ndakachengeta secret iyi. Ndaiti Mwari, ndisati ndatorwa nenguva, ndinoda kuti ndinge ndichizogara nevana vangu pasi. Kana ndagara navo pasi, ndinge ndichizovaudza kuti tinge tichizosvika patakasvika kudai. Zvakatora nguva, uye zvekare baba venyu vakatakura musoro wemunhu vachibva naye kwaHonde kunobuda kuDurban. Ndasvika kuDurban, ndakanopa musoro iwoyo kune imwe ng'anga iyi yainge isiri yechiZulu but yainge iri yechirudzi. Ainge asingadi zvake kuti ndige ndichizviziva kuti ainge ari wechirudzi, but ndakakasika ndabata kamutauriro kake kaainge achiita, ndikaona kuti kana kuZimbabwe ainge achitokuziva. Saka ndiye munhu wandakanopa musoro wacho iwoyo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi vakaenda nemusoro wemunhu, vakaenda nawo kuDurban, munhu akapondewa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana ichi makadii zvenyu? Please post my story makavika uchitupa changu. Ndine secret yangu yakamira sekudai. Ndiri mudzimai, ndine makore 31 years ekuberekwa. I regret zvinhu zvandakaita. Takauya kuZimbabwe after taita 3 years nemurume wangu tiri muno muUK. Saka inini pandakaroorwa nemurume wangu handina kumbogara ndakagamuchirwa nehama dzemurume wangu. Saka ndakazototanga kutovaziva after tambogara kuno kumhiri kwemakungwa, because ndakasangana nemurume wangu apo patainge tiri kuCape Town. Sezvo vairatidza kuti vainge vari vanhu vainge vasingandifarire, mukomana achi ndakasvika pakuzvara mwana wangu uyo watiinaye. Iko zvinozvi ndine pamuviri tazvara mwana wedu tigeremo muCape Town. Vaitaura vamwe nevangu mamwe mashoko anorwadza anodzimba mwoyo. Saka nemurume wangu taiti kana toenda kuZimbabwe tichibva kuCape Town taienda kumusha kwedu, sezvo ainge akandibvisira mari, ende kubvisirwa kwandakaitwa mari mukoma akatongotsvakawo dzimwe hama dzaita sekunge dzinondifarira vakauya kumba kwedu kwava kubvisa mari.
amai vake havana kunge vakambotaurawo nevabereki vangu, vakazototanga kutotaura navo mushure mekunge tauya kuno kumhiri kwemakungwa. Saka ivo vachitaura vainge vachiti handina muroora weJoni ini, kana kuri kunzi anenge achida kuzoroora anofanira kuti ange achidzoka kuno kumusha obva atsvaka mukadzi muno muvillage. Saka ndakaona kuti kana zvakadaro zvinonetsa. Of course ndainge ndakaroorwa, but painge pasina ukama pakati pangu nehama dzepedyo dzemurume wangu. Ndainge ndichitochengetewawo dzimwe nguva nanatete, but vanatete ava vasiri veropa. Saka ndivo vandakazotanga kubatsira mushure mekunge tauya kunoku. Saka zvandakazoita mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakatanga kutaura nevamwe sekuru avo vane mafone numbers avo ndakamapiwa mushure mekunge ndataurawo neumwe anoita zvekuinterviewa n'anga. Saka sekuru ivavo ndakati kwavari, handizivi kana muchiita zvinhu zvemadrama, but inini handisi kuda kuziva kuti ichokwadi here chandinoona paYouTube muchibata nyoka nei, asi ndoda kuti munge muchindibatsira. Pane drama randoda kuti munge ndipefomera. Vakati ini muzukuru handiiti zvemadrama. Ndikaziva kuti pafoni panonetsa, munhu anokwanisa kuramba zvake okuudza kuti handiiti zvemadrama. Saka ndakazoti ndakwanisa kutuma imwe sister yangu, ndikati sekuru pane munhu wandichatuma ikoko kumatare kwenyu kuti munge muchizviona kuti ndiripo pakurevesa. Saka sister yangu akabva achizoendako kumatare kuya. Isu tiri vaviri navo sekuru ivavo tainge tichitozivana. Saka vakasvika vakamuona, vakazodzoka kwandiri vakabva vati, ndazviona kuti une zvauri kuda kuti ndige ndichizokubatsira nazvo. Ndikati yes sekuru, ndoda kuti munge muchizondipefomera rimwe drama. Takazotanga kutaura, ndaiti kana ndikataura navo ndaibva ndachizodeleta mamessages avo andinenge ndataura navo, ndisingadi kuti murume wangu ange achizozviziva, because murume wangu foni yangu anongobata nguva dzose. Vakandiudza kuti vainge vachida $2,000 ndopa yakatangira. Ndikati mari iyoyo yakawanda sekuru, dzikisai. Vakazodzikisa mari ikazosvika $800. Saka takawirirana, vakati vanozvigona. Vakazoti ivo vainge vachazobata vamwene vangu royi, uye zvekare vakati vainge vaine mishonga yavainge vachazoshandisa kuti vamwene vangu vange vachizosvika pakusvikirwa, but vachingoita zvekungobudirwa zvefake, votoita sekunge munhu anenge achibudirwa neshavi rehuroyi. Takati tadzoka ikoko kuZimbabwe mukoma, zvechokwadi murume wangu ainge agara achiti ngatifambe. Ndakamupawo mafone numbers. Takafamba munzvimbo dzakasiyana-siyana, n'anga dzinotofonerana. Saka ndizivi kuti vakaita dhirirei kwose kwataifamba. Ndaitoshamisika, vamwene vangu ndo vaitongobatwa kunzi imimi gogo muri muroyi, muroora wenyu uyu makamuvengerei. Kusvika pari nhasi murume wangu akaita kuvenga amai vake. Ini ndinongoti irevenge yandakaitawo yego back to sender. I know zvinhu zvandakaita ndakakanganisa, but mashoko awo ainge achibuda mumuromo mavamwene vangu aindirwadza zvisingaiti mukoma. Kana mukazowana nguva yekuzoposta nyaya yangu muzondiudzawo, asi ndinokumbirawo kuti musati maposta nyaya yangu motanga mandiudza, uye zvekare kana zvichiita nekunditumidzira link ndingakutendai chaizvo. Ndoda kungonzwawo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii maererano nenyaya yangu iyi. Ndichange ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi zvandakaita izvi ndinganzi ndiri munhu akakanganisa here kana kuti kwete. Hanzi it was tit for tat. Zvandakaita it was tit for tat. Let us try to speak with our dear sister mu comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume
uye zvekare ndinoita basa rekuyambutsira vanhu zvinhu zvavo. ndatova nemakore akati wandei, asi mukoma mukushanda kwatinoita uku ndine umwe murume neumwe mukadzi avo vandinotya, vagari vemuBeitbridge. inini ndiri mugari wemunomu muHarare. muBeitbridge kana ndiri kunoku kuBeitbridge ndinenge ndiri pabasa, but vanhu ava vane mushonga mukoma unonzi mushonga wetsvera. kana ndikakuudzai kuti kubva zvandakatanga kuvaziva, vanhu vakazotanga kuita basa iri mushure bekunge isusu tatova nemakore tichiita basa iro riri. murume wacho ainge achitomboshandira best friend yangu, but iko zvinozvo anofamba neimwe motikari inotyisa, ungati maybe atori nemamind nekuda kwemotikari yaanofamba nayo. saka one day ndakati ndiri pabasa ndakangobatwa nehope. tine zvinhu zvatainge tahodha mumesina, saka zvinhu zvedu takazviisa pamwe chete nezvinhu zvevanhu ivavo. saka ndakazongobatwa nehope. tainge tiri mumesina, tainge takamirira kuti motikari yedu inge ichisvika kubase, then tobva tachizosimudza motikari takananga kurwizi. ndakati ndakagara ndiri mumotikari ndikabatwa nehope. mukoma ndakaona chikwambo ichi handizivi kuti ndakaita chikurota here kana kutoti ndakatochiona ndakaita zvekupeputswa ndikanzi tarira uone. saka ndakati ndakagara mumotikari ndakanzwa ruzha rwemunhu ainge achiita sekunge ainge achichema ari panze. pandakadongorera ndo pandakaona kamwe kamunhu kainge kari kapfupi kakabva kapinda mumotikari mandainge ndiri, kainge kachiita zvekunyahwaira. kakati kapinda mumotikari mandainge ndiri kakatanga kundisecha bhegi. ndainge ndiine bhegi rangu randainge ndiinaro. kakatora mari. kakati katora mari yangu mukoma, kakabva kachizoisa mashizha mubhegi. kakabva kanyahwaira zvekare kakaenda painge paine mudzimai wangu ainge asina kurara. ndakatomuona kuti kurara ainge achitomborina, but akangodzimaidzwa kwenguva pfupi adzimaidzwa kudaro ndokubva atorerwa mari iyo yaainge ainayo, ndokubva apiwa mashizha. akatotanga kutoverenga mashizha aya achitofara achitofungidzira kuti yainge iri mari. saka pakakaburuka mumotikari ndakabva ndachizotanga kukatevera. ndakakatevera ndokubva ndaona kuti kakatanga kufamba, kainge kachifamba kachienda mudzimotikari dzevanhu avo vatainge tiinavo, avo vatainge tabatanidza navo zvinhu zvatainge tahodha. kakafamba kachikolekta mari kachipa vanhu mashizha, ndokubva kachizoenda pacouple iyo yandiri kutaura nezvayo kuti vanhu ivavo vakaromba ende vakarombera tsvera. saka kakaenda pavainge vari kakanopfugama, ivowo vakapfugama vakabva vachizokapa ropa rainge riri mumbiya rainge riri fresh. ndokubva katanga kunwa. kakavapa mari dzedu. ndakaona vachitora mari iya vachiisa mune rimwe bhegi, ndokubva kanhu kaya kabva kachizonyangarika. pandakavhunduka mukomanashe, pandakamuka ndakatarisa ndikavaona vainge vakanditarisa. kunditarisa kwavainge vakaita, vainge vakanditarisa nerimwe ziso rekuti kana ini ndega ndakashamisika kuti ko vanhu ava what is going on, sei vazondikanda ziso rakadaro. kubva ipapo kusvika pari nhasi, kana tikati tinenge tiine zvinhu izvo zvatinenge tichida kuhodha kuti tinge tichibatanidza mari zviyatongohodha pamwe chete, because dzimwe nguva tinokwanisa kana kungohodha mapotatoes. saka tinenge tichida kuti tinge tichingotora mapotatoes anenge akawanda tongotsvaka truck ka1 rinotiendesa kurwizi. havaiti izvozvo, havabatanidzi mari dzavo kana kuri kunzi inini nemudzimai wangu tinenge tiripo pasyndicate. ipapo unozongonzwa vanhu vava kuti vazongobuda musyndicate, but kana tikasaisa mari dzedu kana kuti tikazotadza kuti tinge tichibatanidza mari ndopavanozodzoka musyndicate. saka maybe vakatozviona kuti inini ndakarotesewa kuti vane mushonga wetsvera, ndokusaka vasingachadi kuti vange vachiita syndicate neni. ndiyo confession yangu mukoma.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi vanhu ivavo vari vaviri vane mushonga, hanzi vanobira vamwe vanhu, vanokupa mashizha zvakangoma hazvo vedugwe. Hanzi kubva zvavakatanga kushanda vari kuvaka dzimwe dzimba dzinotyisa muBeitbridge uye zvekare hanzi vane mamwe mazimotikari avanofamba nawo. Unotofungidzira kuti maybe vanenge vari vanhu vanenge vaine mabig businesses. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavigo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine secret yandinayo. Ndakambopenga mukoma, but kupenga kwandaiita ndaitopenga ndichitoziva. Ndainge ndichitevererwa nemweya womwe mukadzi uyu akashayika apo pandainge ndiri pajuti. Saka ipapo ndainge ndiine mastress angu andainge ndiinawo uye zvekare pabasa ndainge ndichidanana nevamwe doctor. Saka zuva iroro ndakavabata doctor ivavo vachikisana umwe nurse but ainge ari junior nurse. Ndaiva nestress. Saka kana uine depression mukoma, kana ukazoona munhu uyo anenge ava kuuya kwauri achitongokusembura apa uchimuudzira zvokuita achiratidza kuti haatoteereri, munhu akadaro mukomanashi unopedzisira wava kutongomurafura. Ndo zvakaitika ipapo. Saka mukadzi iye ainge aine pamuviri akatanga kutongondipowa apa ndainge ndiine mazistresses angu. Saka ndakabva ndachizotanga kumuita rafu kunyange paakazobetserwa mukomanashi. Kana kamusonero kandakamuita muzviya zveutsinye akazoshayika mukadzi uyu because yakarasikirwa neropa rakawanda, but handingati yainge iri negligence yangu inini, zvakangoitika. But zvandakaita, zvandinoda kureurura, zvandinoziva kuti ndakaita, mukomanashi ndakange ndichimudira rafu, but kumubatsira ndakazotomubatsira. Of course takanonoka zvedu kumubatsira, but I was there for her. Saka akazorasikirwa neropa rakawandisa, arasikirwa neropa rakawanda kudaro ndokubva achizoshayika. Mukomanashi hapana kana kumbotora 2 days. Nerimwe zuva ndainge ndiri kumba, ndainge ndichito wacha zvangu. Saka pandakati ndichienda kunoyanika hembe pawaya, ndichizodzoka ndichiti ndava kuda kutora dzimwe hembe kuti ndinge ndichienda kunoyanika dzimwe zvekare, ndakashamisika because ndakaona kuti hembe dziya idzo dzandainge ndasiya ndayanika pawaya dzose mukomanashi dzainge dzadzoserwa mudishi randainge ndazadza nemvura ndichiti ndava kuda kunyika machira. Zvakandishamisa, ndikati kochii chava kuitika panapa. Zvakaramba zvichingoitika zvinhu izvozvo mukoma kusvika ndazomuona. Pandakamuona hana yangu yakarova mukoma because ndakabva ndamuziva kuti ndiye mukadzi uyo wekufira mumaoko angu. Saka akatouya pandainge ndiri akabva atanga kundibvunza kuti why ndainge ndakamusiya achibleeda zvakadaro ndisina kukasika kumubatsira. Ndakatanga kuridza mhere. Ndichiridza mhere kudaro mukoma murume wangu akabva abuda. Paakabuda akandibvunza kuti kochii ndainge ndichichemei. Ndokubva ndamuudza kuti pane munhu wandainge ndichiona. Akati hapana kana munhu wandiri kumboona ini. Ndakaramba ndichingomuudza kuti iwe pane munhu wandiri kuona mani. Akati hapana kana munhu apa. Saka ndakaona kuti kana ndikaramba ndichingomuudza kuti pane munhu wandiri kuona chipoko, ndinokwanisa kana kunzi ndava kupenga. Saka kana uchipenga zviya iwe unenge uchiedza kuda kuprova kuvanhu kuti hausi kupenga. The more that you try to prove to people kuti hausi murwere wepfungwa, the more that they realize kuti apa dzatotamba nepwere. Zvimwe zvinhu zvandaiita mukoma, zvimwe zvacho handichazvizivi zvangu, but ndaitopenga mukoma, ende ndaikwanisa kungoti kana ndikaenda kutoilet then ndobva ndatongotarisa tsvina yangu, ndobva ndatongoona sekunge tsvina yangu yandinenge ndaita inenge itori chocolate. Ndobva ndatotanga kutodya paya. Murume ozopinda ngachimhanya oona kuti ndinenge ndakatopfugama ndakatoisa musoro wangu muchemba. Ndakasvika pakuendeswa kuchipatara
asi murume wangu ainge asingadi kuti zvinge zvichizivikanwa kuti ndava kupenga. Akaenda neni kwa private. Ndainge ndiine mapiritsi awo andainge ndichinwa in secret kubasa. Ndakaramba ndichienda kubasa. Chipoko chemukadzi iyeye chairamba chichingonditeverera kusvika ndazoudza murume wangu zvainge zvakaitika. Takazoenda kumusha kwavo. Vatezvara vangu yainge iri n'anga yainge ichizivikanwa, ndo vakazondibatsira. Ndine nyora idzo dzavakanditemerera. Nyora idzodzo mukoma ndo dzakaita kuti asazoramba achingonditevera mukadzi iyeye. Ndo secret yangu yandiinayo mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi handina kuzombochiona zvekare chipoko chemukadzi iyeye. Vari kuda kuziva ivo kuti kufa kwaakaita mukadzi uyu, even though vakangomutuka chete, hanzi kufa kwaakaita ndinganzi ndine mhosva here, ndinganzi ndiri munhu anotevererwa nemweya wengozi here kana kuti kwete. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi mukomana Nashi makadii zvenyu, please post my story. Makavika uchitupa changu. Ndoda kubvunza kubva kune fedare renyu kuti zviriko here izvi kana kuti kwete. Ndine maIndian awo andiri kutaura nawo, saka maIndians awa vakatondipa mafone numbers evamwe vanhu avo vandiri kutotaura navo izvezvi ndichitaura nemi kudai. Vanhu ava vatori nematestimonials avo awo avainawo kuti vakaenda kuIndia. Vaenda kuIndia ndokubva vanotengesa makidneys avo. Ndokusaka ndauya kwamuri because ndikuda kungoziva kuti zviriko here kana ukaenda kuIndia unokwanisa kutodzoka uine mari here kana kuti kwete. Inini ndaomerwa mukoma neupenyu, zvinhu zvangu hazvisi kana kumbofamba, nemudzimai wangu hatisi kana kumbowirirana. Zvakaitika ndakarora mukadzi akadzidza. Mukadzi wangu mukoma anokwanisa kutouya pamba nemotikari otodropewa nechikomba. Zvinhu zvandakatoona several times. Saka nekuda kwekuti ininiwo ndiri murombo uye zvekare ndakamboedza kuyamurwawo nehama dzake kuti ndige ndichisimukira but ndikabva ndadzingwa basa. Saka mukadzi wangu anongoti kwandiri, hausi murume iwewe. Saka akati kana situation yako ikasachinja ukasaita mari ndiri kuzokusiya. Saka I've been thinking about going kuIndia ndonotengesa hangu kidney. Tell me mukoma kana zvichiita uye zvekare muzoposta nyaya yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana kuri kunzi mukaenda kuIndia kwacho ikoko matengesa kidney renyu mobva matanga kungorwara, kungogara muchirwara nguva dzose, munoti vangazokudai here amai guru mava murwere ivo vachikushayinirai muchiri nemakidney maviri kudai. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi vanhu ava ndakasangana navo paTelegram. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi muri sei zvenyu mukoma, please post my story. Makavika uchitupa changu. Ndiri kunetswa nemweya wemurume uyo ane mukadzi wake wandakarara naye achiri kumochwari. I was a junior lawyer panguva yacho iyoyo pazvakaitika mugore ra2023. Saka painge paine case yainge iripo yekuzogoverwa kwenhaka. Saka murungu wangu wandainge ndichishandira akabva achizonditi ainge achida kuti ndige ndichienda kumba kwemukadzi iyeye ainge abva mukufirwa, nekuti ainge afona achiti uyai kuno, there is something that I want to discuss with you. Saka my boss, he was very busy. Pandakaenda komukoma, as we were talking, mukadzi uyo ainge abva mukufirwa akangotanga kungoita maactions, iniwo ndikamuitira maactions. Later on we then met. Akatotiza parufu tikasangana pane kamwe kalodge kainge kari padhuze nekumba kwake tikarara tose. When I was driving back to my parents' house, ndainzwa sekunge kubackseat kwainge kuine munhu ainge akagarako. Ndingangoti hondo. Mukoma Nashi akazotanga. After ndaenda kubasa the following day, ndo pandakatanga kunzwa munhu ainge achitaura neni achiti asi une zvivindi,
unyoro huno wava kutorara nemudzimai wangu. Ndakazoita imwe STI isingarapiki. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndine imwe STI isingarapiki. Chinondinetsa mukomana ndechekuti kunyange ndikarara nemunhukadzi, STI iyoyo handitapuriri mukadzi iyeye, asi inini ndinenge ndiine STI ndinokwanisa kungonzwa kutsva kunhengo kwangu. Kana ndikaenda kunana chiremba havana chavanoona, asi ndinenge ndichinzwa kurwadziwa. Vanozongogumisidzira vandipa maantibiotics ekuti ndinge ndichizonwa, ende ndakatoudzwa nevamwe chiremba kuti ndanyanyisa ndamanwa maantibiotics awa. Handizivi kana muine munhu uyo wamunoziva anokwanisawo kundibatsira. Mukadzi wacho wekundipinza musituation yakadai so, iye akabva achizotanga kundiignore sezvo ari munhu ane mari dzake. Ndakatya kuti maybe anokwanisa kana kuzongoti ndakamubata chibharo, because akandiignore mukoma. Ndatoenda kunomuona akaratidza kuti ainge asingadi zvekutotaura neni. Ndakatoenda kumaoffices kwake, she ignored me, akaita sekunge asingatondizivi. Akandibvunza kuti kasi watumwa nemurungu wako here? Ndikazongosiyana naye. Saka ndiri kutsvakawo munhu wamunoziva anogona kunge aine masimba anokwanisa kundibatsira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, anzi ndinonetswa nemweya wemunhu uyo ane mukadzi wake wandakarara naye, iye ainge achiri kumuchwari. Anzi ndine problem yeSTI isiri kuda kurapika kubva zvandakasangana nemukadzi iyeye. Vakati ivo vane dambudziko zvekare rekuchengeteswa kupomedzerwa nhumbu dzinenge dzisiri dzavo. Zvakaoma. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.